Ameno. Quando amuna era. Mari utura mata matindiro. Oh, wanda kumuti umbe umeka hoja. Apa wanda utura mapicha siri ya. Suara baba meriwero. Spiritual world kune kutaura kwakawanda kunyanya kune vechikristu. Imimi makamiriro venguo chena munoti chini nyaya vaccination nhau yekubaiwa jekiseni rekuzvidzivirira chinhu chokutanga regai nditi yakakoshesesa pasi nekudenga. Mukukosha kwayakaita tinenge tachengeta utano. Regai nditaure ndichidai, munoona kuti vanhu ngatisapusiswai nezvinhu zvisina nebasa rese. Izvezvi munhu ari kuswera achidya mapiritsi eHIV and AIDS, ari kudya everyday. Dai taida kupedzwa taingopedzerwa kumapiritsi wa. Izvezvi tikada kutarisa ka munhu wese ari munyika muno, tikada kutarisa ka 95% vanhu vazhinji vari positive, vari kudya mapiritsi, vari kutorarama zvakanaka. Saka nhasuno tikada kutsvagisisa zvakanaka, hakuna factory iri kugadzira mapiritsi eHIV and AIDS muno muZimbabwe. Kana irimo inini zvangu samadzibaba ndi bansati ndaiona. Mapiritsi anongoimportwa achibva kunze kwenyika kwachiuya tichidya. Saka chikoneso chiko kuti ivava vanhu kana vachida kutiuraya vanongotiurayira mapiritsi wa. Chikoneso chii? Saka ndoda kuti nini mapostori musatungamirirwa nebofu risingaoni, zvakafanana nekutungamirirwa nedhandahedhi. Dhandahedhi rikakutungamirirai mese munogona kupera kuita madhandahedhi. Mazviona? Munotaura kuti mari haibatsiri, jekiseni haribatsiri, chipatara hachibatsiri. Munozvitaura izvozvo nokuda kwokuti munenge matungamirirwa nedhandahedhi. Kunze kwaedza zuva rabuda iri, chirungu chaveko. Inini madzibaba endibai ndakabaiwa, ndinaro riri muropa. Izvozvi ndiri kunzwa kufamba. Mweya mutsvene pandiri nini wakaprofita kudhara wakati richauya vhaksini vanhu ngavabaiwe. Saka ndikuti mapostori handei tonobaiwa. Kana mabaiwa murarame neupenyu hwenyu. Siyai vaprofiti vasina kurongeka vasare neupenyu hwavo. Muprofiti haasi wekudenga uku. Munhu akanzi paridzi akafanana nemufundisi anongoparidzira vanhu, akafanana nadhokta anongotumwa kunze ndanobaya vanhu majekiseni. You see? Saka ndiri kuti vanhu tizai neupenyu hwenyu, endai munobaya vaccine. Ini nejo 1/5 of Africa nemamwe maorganization machurch mukai so ngwarai. Zimbabwe vanhu vakaenda kuchikoro. Regai ndimbobata zvidikidiki ndichidai nenhau yevaccine. Tine Ministry of Health kana kuti tine vezveutano vari muno munyika yeZimbabwe vanoongorora kapiritsi kese kanopinda muno muZimbabwe, katebreti kese kanopinda muZimbabwe kuti iri rakaipa, iri rakanaka, iri rakaipa, iri rakanaka. Vana mazvikokota vakaongorora, vakakandawo mishini yavo, vakakandawo zvinhu zvavo, vakaona kuti chinhu ichi chakanaka. So ndiri kuti inini hakuna umwe muongorori achaongorora kudarika ipapo. Iwo mweya mutsvene pachawo uri kuti munhu kana akachoka gumbo ngaende kuniswa purasi. Hakuna muprofita akambonzwa mweya mutsvene kufuridzira purasi pagumbo remunhu. Hakuna mweya mutsvene wakadaro. Saka ndiri kuti mapostori mukai. Izvezvi mari chaichai haidonhi kudenga uko. Mari chaichai haidonhi kudenga uko.
mari chaichai ndikupa dzokorora ipapo aidonhe kudenga kumukaiso endai munosvika muende kunozvishandira woenda kunoba izvezvizvi pauchaenda kukambani kwako auende nemweya mutsvene uyo unotaura kuti right varidzi vekambani taura kuti upinde mukambani mangu muno kadhi revaccine saka uchaurayisa vana vako nenzara matambudziko acharamba achikura nekuda kwokuti uri kuti Mwari iye Mwari chaichai pachake akati ndiri Mwari anopa vanhu njere dzakarongeka ndiri Mwari anogona kudzidzisa vanhu nevaprofiti vakanzi ngavatestwa vakomana ava ngavatestwa ndambozvitaura zvezvi kuma early child marriage izvozvi kuvaccine uku vakuda kuti paimwe poison futi kuti titadze kunobayiwa vaccine so ndiri kuti maprofiti enhema pasinawo tiri kuda kuti Mwari wokudenga atungamirire nyika ino nezivo rakakwana saka ndiri kuti munhu akatemwa nemusoro zvausina kunzwisisa ongorora kuti chii chaita kuti musoro wako uteme muprofita haana kamushini kekuongorora enda kuna chiremba anokupinza meshini inyatse kuona saka ndiri kuti inini vanhu vazhinji vari kufa nekushayiwa zivo kurudziro yangu iri kuti handei tese tonobayiwa vaccine ugare zvakanaka gore makore adarika vana vari kubayiwa nhomba vasina kubayiwa nhomba zviri kuita zvirema vari kubayiwa nhomba vasina kubayiwa nhomba vari kuita mbeve nekuda kuti hauna kubayiwa naizvozvo tiri kuti isusu aiwa basa redu iri rakakosha munhu ngaende kunobayiwa vaccine